Inima harina kana power. Kana ndasvika inima rosa rinosunuruka. Vanhu vanofamba mudima. Saka kana rima rasvika varoya vachipo. Mahuri anofamba mudima. Saka kana rima rasvika mahuri akuchina. Vatari parutivi pako. Kuti you are a light bearer. You are a light bearer. Ngaibati. Ngatipende. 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 Ita ameni satani apeka. Tiri kuita selima tunzi sesipindele vaka. Saka nasa ndisina kana tsitsine munhu. Rega itiri mingete the prophetess. The excellence. The visionary. The woman of God. The Deborah. Amazing cool. Regayo ndiremekedze varanda vamwari, vana amai mufundisi wangu, vafundisi vangu, nevana vamwari vose vari pano. Muzita raJesu, amen. Regayo ndifarire shamwari yangu. Asi mudzimai mufundisi wechirume wandakadzidza naye. Unondigwisa kwazvo pabasa raMwari. Ndakaguma kuchikoro. Ndainetsana naye zvikuru pachikoro apa. Reverend Zulu. Wati handingagari kumeri ndabve shingiri kutonga. Saka sana baba tinoitawo security tiri kumashure uko. Fairewo Reverend Zulu muzita raJesu, amen. Regai manirano nditende Mwari nokuda kwakuti hondo dzinouya nenhau yekuti a woman of valor is a fighter. Saka you can never be a fighter kana usina hondo. Ndarwiswa zvikuru pauro apa. But the devil is a liar. Book. Acts chapter 12. From verse 1. Tine musoro unoti zvakaoma kudero, zita rangu ngarirangarire. Ande yamai nhasi ndoda kuita zvesvondo chaizvo. Werengai. Panenge panguva iyoyo chaiyo, Mambo Herode akatanga kutora matanho akasimba kuti aitire vamwe veungano zvakaipa. Akauraya Jakobo mukoma waJohani nevakatwa. Mambo Herode akatanga kutora matanho akaipisisa ekuitira vana vaMwari zvakaipa. Zvakaona kuti zvakanga zvichifadza vaJudha, akabva asungawo Petro. Aona kuti pakutambudza vanhu pane vari kufara. Akabva asunga Petro. Book. Sezvino iwayo akanga ari mazuva emakeke. Miraiba. Zokorora se. Sezvino iwo. Nyora iyo ipa. Nyora kuti sezvino iwo. Andere chirungu handizi kuti rati. Hanzi. Sezvino iwayo akanga ari mazuva emakeke asina kuviriswa. Achimubata akamuisa mujeri, akamuisa kumapoka mana evarwi kuti amurinde. Boka rimwe nerimwe riine varwi vana. Munhu wanu akaiswa kumapoka mana.
vaimurinda boka rimwe chete rine chii? Werenga mapoka mana, boka one raiwa nechi? Nevanhu vana. Nevanhu vana naika. A total of what? 9 verenga ika. Boka rimwe nerimwe rine varwi vana. Zvaida kuzomuburitsa kuti amuise kuvanhu paseka yapera. 16 against 1. Handeyamai. Naizvozvo Petro akanga achichengetwa mujeri, asi ungano yakanga ichimunyengeterera kwazvo kuna Mwari. Petro ndobva aiswa mujeri, but ari mujeri imomo pane vaimunyengeterera. Handei. Zvino Herodhi paakanga ava kuda kumubudisa, usiku ihwohwo Petro akanga akarara, akasungwa necheni mbiri, ari pakati pevarwi vaviri, uye nevarindi vakanga vari pasuo vachichengeta jeri. Asi tarira, ngirozi yaJehovha yakamira pedyo. Varindi varipo, maprison officers aripo, 16 officers against 1 inmate. Vari mutawa, vane pfuti vaine pfuti, vane pito vaine pito, vane mabhiza vaine mabhiza, vakarinda munhu mumwe chete nevamwevo vaivamo. Pane zvakaitika. Chiedza chikavhenekera muchitokisi, ichirova Petro parutivi. Majere ekare ainzi kukaurisa vasungwa vanhu vakurara mudima. Zvakutouya kutochibhera chavairarisirwa mudima vayaiwa nhau yokuti vakada kutiza pakaipa ndavakudaio. Yakamumutsa ichiti, kurumidza kumuka. Ngirozi kwakatanga kwaita chiedza chavheneka murima, vamwe vasungwa vakuona zviri kuitika, ndobva ngirozi zvoreva kuti ngirozi haiburuke pane rima. Aiwa nhasivara kurova bhuku zoro makajamba mangoma kaya, asi tiri kuda kurova bhuku. Chiedza chakatanga, ndosaka madzimai akanzi light bearers. Saka mudima hamuna zvinoitika imomo. Mudima munorohwa fembera, mudima munorohwa chakara, mudima munorohwa apusa. Mazuva ana makuru akaiwa neimwe chechi yainzi apusa. Ndakaposa ndaenda kuMwari vakanaka. Apusa. Hanzi vanhu vaiti vapinda muchechi kudai, vana baba uku varume uku vana maya vaizongonzi mwenjepa, umwe neumwe ubata waada. Saka zvoreva kuti munaiti munhu aigara atarisa wake. Vanhu vari kuita zvinosa miswa, mumwe achiti baba ndikavabata. Saka maizongonzi mwanaiti, mumwe nemumwe aimhanya kune wake. Apusa kwakusina murume womunhu, kwakusina mukadzi wefu, kwakusina repi. Manje isu hatinamate chinamato cheapusa, chinonamata chinamato chepakachena, chamwari vanoropafadza pakachena, mwari vanosurudza marope pakachena, mwari vanotipa upfumi hwakachena, mwari vanotipa ropafadza pakachena. Iwe ndiwo uri kuda kuita kuti chechi yedu ite apusa. Kereka ina jakara ine mutungamiriri wayo Jesu Kristu. Saka Mwari vanoti vaona kuti asungwa asungike, chekutanga vanounza chiedza.
vakaziva kuti chiedza chikasauya vanhu vanoti Petro akatiza jeri. Vanhu vanotaura maonero avo ka. Ndava Jesu Kristu chaiwo vaonekwa vasisimo muguva, varindi vechiroma vakaronga wakati the disciples came in the night and stole him. That is another school of theology. Ndava zvakaitika mudima, but vaireva nhema nokuti panonzi paakamuka nyika yakandengendeka. Handitika saka chiedza chakatanga chavamo. After chiedza mutumwa ndobva aburuka. Saka ndauya kuzobudza kuti mutumwa haaburuke mudima mamuri. Hinge munoona, hinge musingaboni, hinge muri murima. Jesus. Nhasi tiri kufamba nebhuku. Mutumwa aburuka ndobva zvaita sei? Uye cheni dzake dzakadonha. Vaya mama vasungwa vakatarira. Number 1, nokuti anga ari musungwa. Musungwa anozikanwa nokusungwa. Kumwe kusungwa akasungwa paupenyu bati kana takubasa kwedu tinosunga maoko namakumbo. Kunyanya vana Petro ava vaidzi vari kumukira hurumende. Vanga vari vanhu vakaipisisa. Saka in the presence of other prisoners, the Lord revealed himself. Point number 1, ngaitanidzika dimburwa. Manerano ndauya ndakashatirwa. Ndine vasunga vangu vari muno. Vakasungwa nemweya yematsenza. Vakasungwa nana tete. Vakasungwa zvibereko. Vakasungwa mabasa. Vane masertificate avashande. Vazotauya kuzodeclare kuti handina wana vanotongwa. Declare.
kisira kumiramusha tauya isu makonzipera ndimare udofo nikiraya nezina raJesu waNazareti kuti raiwa ndokombisekuru raiwa andisiwe kugara muchikekeke ndinogarawo muzimba kwadzo vati pane vakareverera zita rako vakati ngaroorwe asi habudirire ngabate mari haina zvainotenga ngadai asi anoramba achirwara handina mweya unotongwa handina nyama inotongwa handina murume anotongwa handina vana vanotongwa sangana inesu patinonyengetera sangana inesu kune vakarererwa vakasungirwa mumiti patinonyengetera kune mudzi dzakarasirirwa dzikapuhwa mazita evanhu patinonyengetera kune huku dziri mugomo dzakaiswa zita rako
chipepa chikaenda chikameturikwa nezita raJesu weNazareta. Chipepa ngachiparuke. Inasubiri mafundo roza muri musungwa kufuna bora madoa inasubiri mafundo Yesu aenda cheko isikape unaenda kukua asikape ukapata mimba inoso unadeleka mamara adelano nezita raJesu ucheka iwe mbaufari.
vakasungwa, tiri kunamatira vanhu vari kutambudzwa, tiri kunamatira vanhu vari kusungaira, tiri kunamatira vanhu vari mudiwa. Rienderere vakashanda.
inesu atinenye getera sagana inesu atinenye ipo atinenye Yesu wanodambura magazi. Yesu wanodambura magazi.
magashi. Satana nizunga, anodambura magashi. Satana nizunga, Jesu anodambura magashi. Giruzi yakati kwari pasika chiedza tiritezeka Giruzi ndoba yaburuka mumwe murume anonzi Jacob anoti baba ndatendeuka ndakafurikwa naamai ndikatenga utangwe hwamukoma ndikatiza pamberi pehama ndati ndaakudzokera kuhama dzangu chandakuita ndinobidza vakadzi ndavakadzi vanganetsa ndakati nevakadzi vanoshungurudza varume vakaimbwa naPaul Matavire kuti what sin did I committed before this woman was created. Check my records. Paul Matavire akaimba vadika ndoda kubvisa muntu yekutsamwa-tsamwa akati Adamu aiva chimbarume chimbayarume aiva chene apo chivita chazouya ega akurirwe nenyoka kuti adya muchero wekuzimu zvakanaka nezvakaipa uranga uri huti uchinevukaka akangozvachete rondokuva nazvo kuti papata pati adya Mwari vakupa mutongo anoti baba chimbondivheta iwo kana zvakuremaita baba chimbondivheta iwo baba chimbotarisa iwo baba. Oh Lord my God, when I'm in awesome wonder, consider all the works thy hand has made. Yaka, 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 yaka. Akabicheki maelezo. Tiri tenga, tiri tu baba. Taifamba mushe. Tijiti by two wedu. Doga manditi I'm lonely. Doga mandi sikira a light bear. Instead of a light bearer, akatoa mudzimbi wechiedza. Bvunza suspect iri parutivi pako kuti muri kukakisa here kana kuti muri kudzima. Taurai navo vanonzwa ndeveni vachena kuti uyakangenesa mono uyadzima. Yaka tiparidzi chiedza chavapo mutuma ndobva aburuka. Jacob paakangozvipira pamberi paMwari nemwoyo unoreresa mutuma akaburuka. Aburuka ndokurara achiita mutsimba naye akati mweya mutsvene
territory
yaimba yobva yarara mukaya ngomva munhu uyu aimbira ipapo vana vangu namuponesi wangu manerano vana vane mutende muno ngavakomberedzwe nenyasha vana Jesu rine simba varoiga vaende sina ngaisudoroke ngaiziva kuti pane teritori yakavakwa vana Jesu rakaisa mukaha vana Jesu rakaisa mukaha vana Jesu rakaisa mukaha vana Jesu rakaisa mukaha vana vaIsraeri vachifamba vana vaIsraeri vachifamba kwanga kusiri kungwara kwavo kuti vanofamba speed yekutadza kubatwa nevane machariots and horses but Mwari vakazviziva ndokuisa a demarcation between the children of Israel and the enemy. Let there be a demarcation between your lies and the evil, between your children and the evil one, between your health and the evil one, between your church and the evil one. Let there be a demarcation. No go area, no go area, no go area, no go area. Fire, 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 fire. Sungati uno, umeke sure kuti zvakadhamba zvabata. Ikira kana kako pane muvengi hazvidi poses hazvidi chirungu hazvidi language yausina kujaira zvinoda yedenga zvikanzi sunga shangu patakanga tiri kutraining depot taimhanya makuseni saka tichimhanya makuseni maiva mudima saka chataita ndechekuti you could make sure number one that the belt is tight hauzomanyi uchipururutsa uchidini uchisiiwa navamwe ndava asara wotohiwa nezvemusango. Number two vaisunga jombo ndopataiti sunga jombo tiende sunga jombo tiende mukoma sunga jombo tiende jombo ukasvika pane zvinonzi zvibaya mahure zvekumusha kweruzo hazvina zvazvinokuita zviya zvine tumudzwa tuiri zviya kune anonzi mafeso kwoita inonzi mipangara kana une jombo hauzvivhire manera anopfeka jombo reevangelism kuti madatsoka dzangu dzinofambira imi kana ndichifambira imi nemifamba inokuda kwangu kana ndichifamba kunosumira imi nemifamba inokuda kwangu sunga jombo sunga jombo jombo kana ukasvika panotsvedza rine gripi saka kungoti ko uchiti varavara pii kukumainini tiende kumba pakupedzisira yakati kwaari ipapo kana ndasunga chiunu ndapfeka jombo pakupedzisira bhuku pfeka nguo yako yekunze urambe uchitenderera. yes iye akabuda amunoziva kuti dressing yaitaurirwa ine confusion odzitanga wasunga chiunu asati apfeka gemenzi ukaona mwana achanga apfeka bhusa asina uniform andonoona kuti ane discount zvinhu zvamwari kune vanhu vanorizina zvine discount
izvozvikwana atoti vatangirei nekunamata dai vasopedzi protocol iyoyo inoita kuti Mwari vakatibara unonyanya kungoita zvinhu nenga protocol zvenenga zvitombodi protocol zvinoda tsamba varume. Pakupedzisira chipfeka hanzu yekunze kuitira kuti vanokuona vasaziva kuti wabvepi uye urege kunyadziswa. Tine vaKristu vakashama vasina kupfeka. Ivo vakapfeka zvese. Vakaturika zvitatu zvitatu. Bati vanhu vachikuona vari kuti wakashama. Matauriro ako anoita kuti uite semunhu akashama. Mararamiro ako anoita semunhu akashama. Tina mamai vakashama ivo vakapfeka. Kana akashama muromo. Pano wapfekedzwa itana yamuchene clothe me itana yamuchene Deuteronomy chapter 20 verse 1. Era bosh maini kurumiza Deuteronomy 20 verse 1. Kana ukaenda kunorwa nevavengi vako, kana ukaenda kuhondo, because a torchbearer, a woman of valor, is a fighter. Saka rega kuramba hondo. Ndaba iwe uri murwi. You are a strong. Batari parti uti rega kuramba hondo. Rega kuramba hondo chikuwa. Ndaba you are a fighter. Victory inoonekwa kana tapinda mbeto. Farira hondo. Woti Mwari muri nhovo yedu. Hatidzitye hondo dzedu. Dzose dzinokundwa nemi. Dzikozodzoka futi nekufara. Nhovo inodzivirira museve. Saka hondo ngaiuye. But ndine nhovo yaJesu Kristu. Vemakuhwa vachiuya Mwari vachidzivirira. Vanaroya vachiuya Mwari vachidzivirira. Vanoti hazviite vachiuya Mwari vachidzivirira. Tine nhovo tinayo. Saka farira hondo. ukaona mabhiza nengoro dzehondo, vanhu vazhinji kukupfuura. Kana ukabuda kuenda kuhondo une zvaunoona. Number 1 hanzi ukaona mabhiza naika. Number 2 ukaona ngoro naika. Number 3 ukaona vanhu. Zvese izvozvo zvakawanda kukupfuura. Book Usavatya. yakatiparidze. Ukaona wakawanda kukudarika, usavatya. Uri soja usatya. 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 Famuleta wancheka. Kana ukabuda kuenda muhondo, ukaona ngoro dzavo namabhiza navanhu vacho wakawanda, usatya nemabhei. Nokuti Jehovha Mwari wako anewe. Chendo unogara pasi. Ndine wandinayo varume. Udzari parutivi pako kuti ndine wandinayo amaenene. Wanzai makava, wanzai mapere, wanzai mazizi. Kuti ndine wandinayo varume. Iye anokunda kuva nemunhu. Itameni Satani apeka. Iwe kama wanditarisa uri kuona ndiri ndega ipo pano.
ibaba sumidza face ndava ndakona kutonga kunhonga pasoro sumidza ifese idi ukaidzikisa ndokunhonga chinoita kuti ndisatya inhauye wandinaye iwe unaye here wandinaye anonzi mukuru wehondo mighty warrior great in battle. His name is Jehovah Jireh, the provider, the unifier, my redeemer, my lover. Basi chakabudisa Peter pa tichitoenda kumba ndechekuti pane vakamunyengeterera. A torchbearer talks less and prays much. Tokarizaka kana uchida kuti zita rako rirangarirwe uri muchirongo pane vanokunamatira ngati havanamatire tsotsi havanamatire gube hakuna imwe kara isu ndiri totachanda kujeri ndiri chaplain kuprison ndo sangano rangu handina chechiba sangano rangu rinonzi muti murefu prison inmates handitika saka kune vanhu vandinogara navo vasina kumboonekwa kubva kwawakatongwa 20 years chiri kuitika ndechekuti vanhu vakati paakangotongwa wakati tawa niwe nyasha mainga vakubatsire usaimbirwa chavarirwa nyasha navanhu pane umwe munhu wokuti akabva kurokesheni rwaari kurosha vanhu vese verukisheni vanosara vati tawanirwe nyasha heduka muchechi you don't worry mane muziwesande unofunga kunoshaura varikufare izvo vari kuti maiya yakaenda tawanirwe nyasha maringavabatsire madzimai ekugorano madzimai ezimbabwe wanirwe nyasha iye zvino muri kunoso kana baba vari kuimba tawanirwa nyasha vari kutochinai maipiri wakaita all night patinobvunzwa baya kuti muchaita rinhu all night baba vanenge vada kumborara vakasununguka pabhedha ndava vanzwa nekurohwa nevendekete kuda kungoda musandibata hamuna kurongeka vamwe vatotenga masofa imi hamuna musandibata unoona baba vari kuti dai zvikaenda mberi mwari ngavakubatsire murume wako aregewe kukuimbira tawanirwa nyasha chero varwadziwa uperera jesu maoko taparidzaka Petro asungwa kereke yakadhistebheka ikanzwa kuti tashota vanhu vakapinda muchechi vakati uyai tiverengane amai tashota uyai Petro hapo panzvimbo uyai tiverengane vamwe munhu wokuti kana chera akasauya muchechi haugoni you don't feel here absent kuvapo kana kusavapo semfanana unkulunkulu akumuzuzu ingqondo zakho zenze mushi vari mumhuri ngavanamate kana vakazwa
kuti Virginia abudiswa basa kuti saka tichachengetwa nani. Vamwe vakazwa kuti wabuda basa vanongoti zvakafanana. Ndauri mabasa usi mabasa hapana. Hauna ndxondo. Indxondo dzakakumazuti dzenzenzani dzanzi uyahlanya. Inini ndikabuda muno Zimbabwe ngaifili kuti power bank hapo. Zimbabwe ngaizinzwe kuti maipiri akachimwa mayochopo. Zimbabwe ngaizvizive kuti mwanakadzi hachisipo kuti amene satana apopa. Toda ma-levels echinamato. The first point, your family should feel your absence. From your family, the village or the community or the location or the neighbors should feel your absence. Zita lako ngaliranganirwe navanhu kuti taimbovana mai vaigara apa vakaende piko, taimbovana mai vairoja apa vakaende piko, taimbodzidzisa namai avo pachikoro vakaende piko. Yaka. Ndinotenda kuti madhimoni akwaya. Saka chokuti azakusumudza ruoko chii? Zvakakuitisa dofo. Waitadza kusumudza ruoko ine ansa yako apa ansa yacho iri wrong. Saka ungadai wakagadziriswa naticha. Ndobva wakusiya wakatonoziva ukanyora zvisizvo ukahloira. Yaka tiparidza. Pane asipo. Saka vaziva kuti pane asipo. Vakaita sei? Vakati vana vangu, let's come and join together and pray for the absence of a brother who is of great importance to us. Wakakosha kunani? Wakakosha kunani? Kugrazi. Vana vangu izvozvi ndinotoziva kuti vane stress yekufira kuti mama vedu hamuna. Ndava kana ndinavo ndichifara navo, playing with them, chidiki chacho ndinotobvata nacho kuna baba. Vana vangu havatombozvizivi kuti baba havamo. Because mune gandangara mai ririmo rina Jesu Kristu baba vana vose. Baba vevana vakatizwa nana baba vanenge varimo mumba havazviwe vari kuenda kuboarding school. Vana baba vakapepereka, expensive boarding school. Venyu muri vaviri muchibwaira ane socks rinenge matumbu enguruve arohwa nezuva. Paita mukadzi akasunga chiuno akasunga spata. Vaira so vane chipereti chemwana akakupa ripoti. Vari muno. Uliishe mama. Pane takasunga kuti ndikeze kubhadharira vana school fees. Imanerano release you from the bondage yemari isingaendeke, yemari inoenda kumahure, yemari inoperera kuZimbabwe. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Saka ndishaiwe nyaya kana ndapa vanhu. Vachitaura mafees anokwira.
son anotangira pa 1.3. Yes. Mama kusheni amazadai. Daita wedzerwa. Ini ndina anowedzera. Kana ndapfugama ndakutaura nababa nemusharukwa. Ndinoti munoziva mari yangu, munoziva payslip. Regai kundinyadzisa nekuti ndiri muranda wenyu. Provide for me vana vangu ngavaende kuchikoro. Nezita raJesu weNazareta. Era basa. Ndobva vasimuka. Vakatitumira imwe mota dzekushika-shika. Ukaikwira mumasvingo inoti harare. Izvo iri kunohwana mawindi. Mweya wemawindi nezita raJesu. Wanonodha mota dzavasingapiri. Wanotaura musingaendi mota. Nezita raJesu weNazareta. Kana tatumira mweya mutsvene nemoto, minamato yedu ngaisvike. I've got a great testimony. When I came here last time, I told you that I've got a son who survives on one lung. And he went with another doctor, a friend. Inini passport ndakandatadza kudhindisa pamwe ndichidarika kusaziva zvedaiva nemota. Ndakafunga kuti kana bepa remota radhindwa nechangu chadhindwa ndobva ndanzi muchiri kuSouth Africa hamugoni kuendawo. Saka ndakazombenge ndofaindiswa naye wamapurisa mumaziva. Ndakanyoreswa meri chipepa chiya cheyelo bva ndabhadhara. Saka ndikanzi for that reason hasati akutembai kuti munoenda here mukadzoka. And the doctor volunteered to go with my son outside the country. Kunomurapisa. Ndobva anoblowewa lung 1 iriya. My results akauya. Akati. No infection found, number 1, in the lung rasara 1. Number 2, iri racho rainzi rakafa kuZimbabwe harina kufa. Asi kungoti the rate yarinokura nayo rinononoka. Wanoita munana. Wanoita mina. Saka ndiri munhu anoziva kuti prayer inoshanda. Panopaya maiona ndichiparidza ndichichema. Chaindichemedza kuti Mwari kana vana vavavo vachisunungurwa. Mwendi wangu anoramba akasungwa nemhaka yei. He turned 11. And the doctors vakati hasvite 5 years. Wow. And daimanga mune chiya chinoratidza chiya. Ndatopa vakomana. Maona kuti he is a handsome boy. Number 2, anotapira top 5. Mama wakati zvine basa rei. Iwaka akaita nambanipa. Varege zvekuombera hapo. Vanhu vane mweya yetsvina. Mwari ngavabatsire church from the spirit of jealousy. Mwari ngavabatsire church from the spirit of jealousy. Mwari ngavabatsire church from the spirit of envy. Jealousy or envy. Kusatendawo zvaitirwa mumwe. Kungoti dai zvose zvaitirwa inini. Mwari ngavabatsire vanonamata from the spirit of jealousy. Jealous. Ndona akabarwa navakoma vaJoseph. Agadzirirwa bhachi chaipo. Unovengerwa zvisina basa.
wakatochenera apa moyo wangu wakatochena. Zvinondindirika ndinobuda pachena kuti mai mwana kachenero kenyuka ndayonga kuti dhingu. Ndataura kuti pamberi ndabuza wadi kungosonesa onera kumbira kwakanaka pane kuroya. Spirit of jealousy yakabata Cain na Abel. Vaenda kunopa zvipiriso ndobva yabata vana vanyamunhu. Zveumwe ndobva zvati togo chiutsi, zveumwe zvaramba bundu ndobva rainapa. Vakomana vemazuva ano vanoti Mwari ndibatsirei ndisava munhu ane godo muupenyu hwangu, titukamirei ndisava munhu ane shanzi mukurarama kwangu. Handiri zvokufamba ndichibasa nakaroki ndikachifiro zvokufamba saka akuzikanwa kudhara. Saka tinomuziva namanyavi ake. Akarwa futi apa anokunda. Azikanwa futi ngechitu. Obva apuwa mukadzi akanaka. Akati zviri nani tiswere tichitukwa. Kune varoyi vari pakati pedu. Vanoti zviri nani kuti tiite marombe tose. Mwari ngavabatsire nezita raJesu. Mwari ngavabatsire nezita raJesu. Mwari ngavabatsire nezita raJesu. Vabereki vanoreverera vana kuti vaite marombe nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Indaba usingade kuti nditsukire. Ndobasvika akati nai. Ndianiko, who is this uncircumcised Philistine? Anogura hondo yaJehovha. Zvikana mukoma wacho iwe. Inokuziva. Vanokuziva. Ndati vanotokuziva kumusha kwako. Kuti chawabata chinoendeka. Pawarima unokohwa. Chawatengesa chinotengwa. Ndosaka vachikumaka. Vana vamaki munhu asina zvaanoita. Chero news dzinobuda munewspaper ndedzicurrent. Iye zvino ari kurira ndini paYouTube. Saka ndikuti ndini ndarira. Ndini ndarira. Ari kumbotaura ndiyani ari kutaura nezvaketiyani. Maitiri vaenda naika paYouTube makina paPakudzora. What did you want to learn? What did you want? What did you want? You are good.
Jealousy yakamata Rachel na Leah. Mukomana munini. Leah kazano bara sei. Iya ine maziso akare. Maziso nechibereko zvinopindirana pari. Zopani munhu haana kukwana. Akabariwe yakashata. Kubara nekuzvara zvinopindirana papi. The Bible says, and Leah bore a son, and Rachel was jealous. But Mwari vanokusimudzira wegodo vachiyuwira. Vanokusimudzira wegodo vachiyuwira. Vanokusimudzira wegodo vachiyuwira. The spirit of jealous. Yakamata Herodi. Mukadzi waHerodi. Mwana ari kunzi ngaatambe. Because tsvagurudzo inoti mwana wacho aijaivha samaipiri. Saka pabva paitwa mutambo. Andokurovera bhuku zvokwadi. Mweya mutsvene zarura ibhuku. Baba ndokuti mwana wangu ngaatambe. Ndava mumwe nemumwe akagift kwamune zvake. Izvo unondivenga kuti hei vanotambirei vachiparidza. That's my criteria. Kana ndikasatodai hazvifai. Ndomairi vangu ivava. Iwewo uri wesolo ka. Uri wesolo. Uri wepaya. Ndino bhoko. Saka ndiri kurira sewe. Muriro wako ndiririra muriro. The spirit of jealousy. The spirit of jealousy. The spirit of jealousy. The spirit of jealousy. Zvikanzi mwanasikana jaiva. Jaiva lolo. Kana wajaiva. Ndokupa zvaunoda. Chero hafu yenyika. Mwana ndobva aenda pastage. Mwana ndobva aenda pastage. Zvikanzi ridza. Ndobva dai. Kana mweya mutsvene vagara pamusoro pamwini, ndichatamba saDhavhidha. Kana mweya mutsvene vagara pamusoro pamwini, ndichatamba saDhavhidha. Tambaiwo tamba, ndichatamba saDhavhidha. Mwana akutidamirira mugove. Ndobva paita maimboko. Wakabatwa nespirit of jealousy. Yekuti Johani aita mbiri kukunda murume wangu. Johani akutaurwa nezvake kudarika murume wangu. Johani akusumudza zvirema. Johani ari kuparidza with conviction. Johani ari kuita zvisingaite. Zvikanzi kumwana, kumbira musoro wake. Kumbira musoro. Ita ndinoda musoro. Tine mamai asiri right yo. Ari kubatwa nemweya wejealousy and envy. Wabatanidza nevana. Vana havana mhosva. Kana mwana aita zvakanaka musiya aende kuhama dzake chero wakarambwa. Tofukura here magwana.
zvikanzi kwabereka muponesi mudzikinuri werudzi iye ipapo bedzi zvikanzi kana modzokera uchenjerere vamwe vanongo kuti makorokota vamwe havane vedzivanedza vari kutoroka uchenjerere vanhu vanokuti god bless vamwe havane vese vane zvavari kutoroka kune vanowina zvipo kumuchato wemwana wako zvakarevererwa vachitojaivha kunge vari kurevesa ndichakutengera patapata chakutengera siripa iye auya nepoto yekuti mwana achingobikira murume anoita bedzi mwari ngavakudetsere pavanhu vanoti makorokoto makorokoto enhema itaameni vakadaro vagare varega kuuya tozarura here mabhuku tozarura here David naSaul Sauro mweya yechina iri kuenda aridzirwa naDavid but pane pavanoti vakunda hondo madzimai ane problem ndivo vanodivhaita vanhu kana vaakupembera victory munotaurei mashoko akawanda ndakadai vakangoti takunda handitika zvazvisina nyaya but vakazotaura takunda vataura manhamba vatari parutivi pakoti mamwe mashoko enyu anokudanirai varoi ita mamwe mashoko enyu anokonzeresa pane vari kupona here tospureya here saka hanzi vakadzi vakabva vatora mazambia vakati Sauro vakauraya mazana asi David vauraya zuru nezuru Sauro pavanoti Sauro oimbira pasi pavanoti David vatari parutivi pakoti maitiro enyu kuvana venyu anokonzeresa vana vese ngavataurirwe zvakafanana vana ngavadiwewo zvakafanana wakwasha ngavadiwe zvakafanana varoora ngavadiwe zvakafanana yaka amai chechi yabatsirika kana ukasimudzwa kutenda pamakuva kana pamuchato haikona kudzokorodza zita remukwasha hwani kunge ndiye ega ane mari mukwasha achera kuwa mukwasha aenda kumvura mukwasha asina mota mukwasha shembe dziri pano itai ameni satana apeka tabaridzei ndiri kuda apa ndo pane vehumiletics tobaridza kungomira pamutata ndoda kutenda kiri uyu dai asiri kiri but kiri asvika patsvairwa kiri pane vabika ndavaklasi yakiri haachaonekwe pamapoto vabika havana basa vanogara nemikumusha havana basa akosha ndaakusiyirai $5 $5 inokubereka kuenda kurwizi inokupedza mapamba kumushayo rurimi rwako ndarugangwe netraffic code iwe nerurimi rwune license iwe ndobva zvatokonzeresa ruvengo pakati paSaul naDavid kusvikira vafe nenyaya yekaimbiro kavanhu kamwe kaitiro kaunoita ndekekufigura vanhu uchivadzinga musoro chero vadzidzi vaibatwawo nespirit of jealousy bhaibheri shoko ramwari robva rati pavakabata Johani majudha akafara ndakutogara pasi kune
kune vanofara paunobatwa iwe. Haana kubatwa kudaika, akaurawa. Bati Bible shoko raMwari rabharati maJudha akafara. Bati panofara maJudha ndopakusimuka Mwari. Mwarabosh denderi yakavaka. Pane vanofara nekuona zvauri. Do you know kuti zvauri zvinosiririsa kana ukaenda kurufu compared kune vari kumusha? Madhiredi ari kuita kunge mutsvairo waakupera. Ari kumusha akatorwa chikapeti chake chiri nice. Tika uchimhanya munhu akuibva uchiridza mberi. Madhiredi aya manje oita kunge munhu ari kubudibwa. Ngazvionekwa kuti ndiri mutauni. Ndakatisunga ngaititsumure. Muzita raJesu, hallelujah. Spirit of jealousy. Chii chinotiradza kuti muri mutauni? Uye muri kugarira mutauni macho kana muchirwadza. Kumusha hakuna rende, hakuna magetsi, hakuna mvura. Endai kumusha maimwe. Apa hapana naameni apa. Ngatiendai kumusha. Huku tinochengeterwa kumusha. Muri kudai mutauni? Kubuda mapundu makomba. Mwedzi wakupera unoita ngocha stroke. Enda kumusha hakuna rent. Muzavari parutivi pako kuti muri kunyatsoita nezviri. Amai mafarira aita vanhu kuno vabatwa. Kana vabatwa deedzera kuti fire. Rega kungozvinda zvisina basa. Enda unoita hausige wachiurai. Iyewo musikana wenhema nekadhigiri kako ikako. Tsvaira mumba mevanhu uwane mari inonzi yako. Humble beginnings. Pane kuti hurira uchititorera varume nekadhigiri kako kapainozi. Ndabaiwa. Ndabaiwa. Ndabaiwa moyo. Akabatsira mambo, but haana kurangarirwa. Tsvagurudzo inoti it took years and years before the king knew of what Mordecai did. Ndatosvika paconclusion. Ndipedze sermon ndisina kuti zvaringana. Akati mambo, kune vari kuda kukumukirai. Vana bigi namheno ivavo. Mambo ndoga watadza kuurawa. But tsvagurudzo inoti zvainzi anenge adeya kuudza mambo kurongerwa kwavo, rengi dzake dzaikwidzwa. Ndauya nenyaya yako neyangu. Kuti zita rangu ngarirangarirwe. Une zvawakaita kumhuri yekwako, vanhu vakasakurangarira. Manera anorangarirwa nedenga. Nherera dzawakaendesa kuchikoro, manera anorangarirwa nedenga. Vana vasisi vauri kuchengeta, manera anorangarirwa nedenga. Nezvatakaita zvakanaka zvatakaita, but no one rewarded us and no one said thank you. But manerano zita rangu ngarirangarirwe, zita rangu ngarirangarirwe.
zita rangu ngarirangarirwe. Zvino dzine mamwe manheru mambo vakashaiwa hope. Munoiziva nyaya yacho naika. Manheru ano mweya mutsvene. Mwari Baba naJesu Kristu ngavashaiwe peace. Vambosechawo mubhuku ramakoronike. Warangarire zvawakawaitira. Tsvakurudza bhebi inoti mambo vaiti kana vashaiwa hope vaimbirwa kwaya. Masikana kune vanhu vane zvinhu zvavo. Imi munozvida muri pamubhedha wenyu unenge bhotwu. Mambo vaiti kana vashaya hope vanhu vaifanirwa kushayawo hope. Vovaimbirawo. Ini ndinoshayiwa kuti iyo inozvida inyatsoitarisa. Kune vanhu vane tunhu twavo. Vaimbirwa kwaya. Kana kwaya yaramba hanzi vaitsvakirwa pepi. Zarura ramabhuku. Tingogamuchira kuti zvakakonana. Pane vari kutosiyiwa ipapo. Pane vari kutosiyiwa ipapo. Vachisvika ipapo mambo ndokuti nhamba pechi. Zvikanzi Modhekai wakadeya kuzivisa mambo pamusoro pevakanga vakumumukira. And the king said, akaitirwei. Mwari vana venyu vari kutenderino vakaitirweiko? Vakadzidzisa nherera vakaitirweiko? Vakashandisa mari yavo kuita basa raMwari vakaitirweiko? Nezita raJesu ngavarangarirwe. Nezita raJesu ngavarangarirwe. Chibonedzera ameni yakasimba. And what? Ndoga paita muchinda anonzi Hamani. Kana Hamani asipo Modhekai aukwire. Ndati kana Hamani asipo Modhekai akwire. Vanoita vanofanirwa kupewa makumbo uchikika. Vachipewa uchikika. Kana Hamani ngavawande. Vati zuva rangu rekurangarirwa rasvika. Ndobva paitika zvakaitika. Inyaya yamunoziva mose hatinei nayo. Kuti pada kupedzisanapo panoti mambo vakati akadai angaitirwei. And the enemy prophesied. Zvinoitirwa munhu akanaka. Vavengi vako vachaprofita pamusoro peupenyu hwako. Chibonedzera ameni yakasimba. Ende kupera kwayo. We see Modhekai on the horse. Haman on the rope. Modhekai has kufamba netsoka. He is on the horse. Haana kushama. Akapfeka. Haana kupfeka dzose. Akapfeka zvinodiwira. Rega ndiprofite paupenyu hwako. Ndiri kuona usisafambiwo netsoka. Kana ukatsvaka Mwari nemwoyo unorevesa. Kana ukatsvaka Mwari wakarurama. Ukanzvenga zvakaipa uchida Mwari. Ndiri kuona uchifambawo nechiri nani. Iti ameni Satani apoka. And what did the amen enemy said? Tariraiwo zvinoitirwa vanodiwa namambo. Ngazviitirwe upenyu hwako. Ngatisimukei tese. Praise and worship uyaipa nzvimbo yenyu nekukurumidza mese. Tiri kuda kuimba rwendo rwokuti musandipfuura Jesu.
ticharangungarirangari kwevadai maoko ende tiri kuda kuridza maoko edu naika ndauri kuzviimbira hazvinei newe panext door muzanitorate
congratulations takapfugama simudza maoko ako rega kunyarara vamwe vachimupfuura vamwe vachingororwa vamwe vachingovana mabasa nyika chero yakavoma vamwe zvinhu zvavo zvichiendeka zita rako ngarirangarirwe revana ngarirangarirwe chibereko chako ngachirangarirwe vana vakarovera choni ngavarangarirwe murume ari kuhure kurangarirwa mweya yetsvina ngaiende mwari pamunhu mwerera amwe jesu regari kana vakabereka mwana kuti ubate dumbu rako utiregai kutipfuura pamunokomorera vamwene vana vanoteerera pamunokomorera vana vavamwene vasikana pavo pamunokomorera vana vavamwe chakabuda muchizvaro changu I decree and I declare nezita raJesu weNazareta ngachinzwe zita raJesu ngachinzwe mweya mutsvene kutaura kwake zikamisai mhepo zikamisai madutu vana vakabuda muchizvaro changu pamunoropafadza vana vavamwe namaskolarship ekuenda kunze tangaaplaya zviri kuramba asi vepadetsitoro vanoti vangu awana regai kudarika vanonamata regai kudarika vatora nguva yavo tisimudze maoko kuti ndichichema pamakasunungura vamwe neni ngatisunungurwe pandakasungirirwa Mwari ngatisunungurwe Mwari wenyasha naMwari wenyasha vamavani wapfugama pamberi penyu kwete pamberi pangu wapfugama pamberi penyu kwete pamberi pangu wapfugama pamberi penyu kwete pamberi pangu murayiro wehondo mabhiza ngawande ngoro ngadziwande vanorwisa ngavawande mukuru wehondo simukai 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 Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. What only you can do. Yahweh!
wonderful. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 Can we clap your hands to Jesus? Tukoona mashoko ukitenda mwari nawo ukimwari mazvika yenyu. I am a survivor. Zita rangu rarangarirwa. You are going to deal with the jealous people. Ngatiomere. Timbopembera uchipembera uchiti mazvika baba mazvika Jesu. Timbopembera And I want to sing my theme song. You know, to Zaringan. Chienda paunoda kuenda. Mira pauri kuda kumira usamanikidzwa nomunhu. Imi mundibatsira naega. I'd like to thank the prophetess. Musaenda henyu taakutojaibva pekupedzisira. Ubude muri stress free. Zaringana. Zaringana Jesu. Zaringana. Zaringana Jesu. You are a survivor. You are a survivor.
yangu ngairangarirwe, vavengi vangu ngavarwiwe navo. Kana ukabuda kuenda kuhondo usatya, ndavatine murume watinaye. His name is Jesus Christ. Muzita raBaba neremwanakomana neramweya mutsvene. Glory to Jesus. Buda mtimu bachiposho kuombera kuna Yesu. Ayo wanokona kuombera kudura sana. My God. Munenyesha zakawanda munokona kuombera kudura ipapo. It was not easy kuti tiite revival inoyi. But